11,000 from 10 Cyclone Wilson. Yes, musiki matipa mweya wekufema tirarame. Koreza ratopera rimwe tatotangazwe. Manake Serendende nendege nendende kete maswede kasheshe atichabike nyeve chapupu isusu vasukuru mukauru kaunu kechirugu musiki matipa mweya wekufema tirarame. Koreza ratopera rimwe tatotangazwe. Manake Zamanje kudada kugara pese pandadamu no muZimbabwe. Zamanje kusoda zisina basa zenu zisinganakidze. Zamanje manera takwidza tichamatsuruke. Zamanje apana chinga nditadzisa kuti ndimurumbidze. Musiki matipa mweya wekufema tirarame. Koreza ratopera rimwe tatotangazwe. Manake Serendende nendege nendende kete maswede kasheshe atichabike nyeve chapupu isusu vasukuru mukauru kaunu kechirugu. Musiki matipa mweya wekufema tirarame. Koreza ratopera rimwe tatotangazwe. Manake